Alright. Detective Togeza. Saka apa muri kumbonyatsoti kudii apa? Mfana uyo angambogona kubata basa reruwani. Pane munhu wakabatsira naye chete. Never. Azvite. Hede. Mwari wangu wemuzoona kani. Inini manje kurara nemi. Munoziva here kuti dheri ratakarara tese riye ndakatozoita dzimwe 2 weeks dzakakwana ndichivhumuka. Ndaiti kungofunga iwa yamaskeleton enyaya asiri muhembe chete. Naibva ndatoita traumatized. Ndife ndakaita mistake yakadaro futi. Saka uri kureva kuti murume wako hausi kumuda nditika? Anochengeta murume ndimwari sekuri mimanzwaka. Munhu ndewamwari haasi wemunhu. Something is not right here. Ndezvo ndikutaura kamizvozvo. Peno akaudzira kuti ndakamubvunza nezvehistory yache. Zvoti baimbobakari zvinobasa rei kwezvozvo. Isu tisu vasvinu chete. Kana kuti akanoti hambokone bogara nawo Shomore. Ndakambozvitaura inini kuti Shomore achandova nestress. Vanhu vakati kwai ndikuhumana. Chiringai manje tiri poinyasi. You are surrounded. Imi baba imi. Yongomane wasatombopfakanyuka zvako. Ndine ma strict orders. Zokuti ukangota any funny trick kudinama nepfuti. Ipfuti here kana timbo mango mangu. Naijiri fano si. Chimbunzwa unyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana harusi rudo. Kana tichivanzirana. Kugara uchitsika iwe. Chiripo chaunovanza. Chisikana buda pachena. Elder Chikombera, what is happening here? My eyes are deceiving me here. Ndokutadza kuona here papa. Chichiri kuitika panapa? Pakaipa. Pakashata vakomana. Ini ndiri kugumisira kuziva kandiri pakabhawa kepadhaza apo pabedside handitika. Ipapo ndo pandiri kugumisira ndirika pandaa ndichirova hangu mamixstout ipapo maiziya. Ndombori kupi kweni nhaya komana. Asi ndakrara kani. Saka ndirotori kudenga kapa. Imi Germany. Ndimi Jesu wacho nehere mimi. Inzwai munzwe kamudhara Jesu. Shut up. Ndiri very disappointed in you, Elder Chikombera manzwaka. Ndochii chakadai ichi? Do you know kuti mubhaibheri chamo Jesu akasvika pakurova vanhu vafarisa kutamba makaza muchechi vachitengesa nembudzi mutemberi imomomo? Pakaipa munhu waMwarika. Pakatoipa chaizvo. Regedzai ndiyatsokutsanangurira yatsotambika kapedu pepa maiziyaka. Ndanga ndatodhibha munhu waMwari sori zvenyu handitika. Ndanyatsoona kanhasi riri zuva rekunyatsocherechedza kushaya kwamwanakomana Jesu Kristu handitika. Ndikati regedzai zvangu ndibva ndatonyatsoita zviri zvewaini pedu pepa maiziya. Zvakaoma. Imi, saka mukureva kuti waini chayo ndiyo yamanwa kuti musvike pakuraradza kudai kuzviitira weti makarara muimba yaMwari kudai so? Elder Chikombera, ndakubvisai nyembe dzese manzwaka. Musiri elder muchechi muno. Mirai kandipedziseka nherege mani. Yandabva ndazotamba manje pedu pepa maiziya. Kudai nekudaika. Ndakanotenga kaalomu maiziya kawaini. Kawaini kakanopedza maspotsi kana muchinge mazogara. Ipapo ndakanokati dhu mudhara. Ndatozongweri kana ndabatwa nedumbu pedu pepai. But kainzwai munzwe mufundisi. Ndine kanyaya kakandiroda kuti timbonanganisa maiziya. Timboonesana kudai nekudai pedu pepai maibata. Zvekupenga izvo. What can I possibly talk with you makadhaka kudai so? Nyarara henyu. Aisitombori kana nyaya hombestereki kana ichamama. Chinzwai munzweka. Ndoda kuti pamari iya yandakainvesta muchechi munomu handitika. Ndoda kuti mungondisota 2 guda chete maiziya. Ndimbodai nekudai pedu pepa maikeda. Pane logistics dzandiri kutarisira kuti dzinogona kungoputika maiziya. Ipapo dzikangoputika cheteka. Aiwa kana kuzvimiriyoni kundienda katoda maiziyaka. Saka ndinobva ndadzoka muchechi munomu ndakanokuti bwa maiziya. Brother Chikombera, I've been thinking. But now, you have finally forced me to ask you this question. Hey brother, what kind of an investor are you? Munomboita business rei chaizvo nimi. Please, explain to me everything. Nai vakomana, inga ndakataura wani kare kuti ndiri mulogistic. Ana base flight vaya veseka. Magonyeta angu iwaya nai vakomana. Musade kundisekesa imi. Muridzi wemagonyeta anoitira weti mburugwa. Imi brother Chikombera. Mukoma, not you again. Ndiri pakati pe a very pressing matter yemanzwaka. Budai munomu. Ndakakudzeka kuti imba yaMwari haisi yenyu imimi vanhu vane moyo yedombo. Budai toni. Nei thanks mfana wangu. Saka hapana chaunotoziva nezvelife kaiwe. Dzungu chete asi chinenge chichizikana chachoka. Aiwa hapana apa. Zvese zvamuri kutaura handina kana basa nazvo mukoma. Can you just go away please? I'm resolving a church matter here. Sandisekese iwe thanks. Church matter yiko yaunoita na Chikombera. Chikombera anonamata chiye. Kumudhara ndoipiko yauri kuitai? Uri kuita sei wemudhara?
Iwe mudhara iweka autombodi kundiona ndichizviraramira ka good life yangu iwewe. Ndochii chakadaro ichocho? Shut up Messi. Imi, chiko chiri kumboitika panapa. Please, balance me. That's why ndichigara ndichiti wakapusa things. Iwe unoti munhu ane rasta rakadai so anowana kupi mari yekuinvesta muchechi. Chinzwa manje unzwe mfana wanu. Chechi inoika yave yangu kubva nhasi uno. Wanzwaka? What? Over my dead body mkoma. Manzwaka? Zvandatotaura izvozvoka ndatopedza newe so. Tarisai ka account yamakaisa mari iyo kaiyo. Kuti iri registered muzita mani. Ende pawakasaina nachikombero wakatadza kuona here kuti aishanda ari under unknown investor anova iye inini. Saka kakubva nhasi ibva watoziva kuti ndini ndinokontrola mafinances ese muchechi muno. Iwe chikombero, you are fired. Wanzwaka? Makuru wani kweni ndaita sei kweni nhaye vakomana ye? Iwe usade kungwara. Wanzwaka? Zvawanga uchironga nekakomana kwakatsukunyaka ndiri kuzviziva. Manje ka izvezvi kari behind bars ka kanobuda kana after 100 years kana kagona kubehave ikokoko. Iwe regi hande muofisi katione kuti tinotaura nezvemafinances. Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. Saka moro chidhenenedhe kumba kwenyu kuri saiko chidhenenedhe nakusuwa uri saiko chidhenenedhe saka chidhenenedhe. Right, ushomole katsukunya. Ukuti chiko Iwe ndakakuri kudi nezuro andiwira machi eridzokera chinhu wani gori reseka. Right, ushomole katsukunya. fora ni mutabhera kule mani. Right, zato. Digiri mashimani. Right, nditeere tona hande kuirrigation room gotona. Right, imama yakai chinyatso nzuro dherechi nyaya yenyu ka nemoni mukasema udhorochi anekanachi ana shelf to gezi mukakochi ndachire statement renchechechechetika basopo manzwaka. Right, hande tona Yezvo, ko nhai mvampurisa zvamodoita sekunge mave kudopomera ini mhosva yacho. Ndini ndakadobigwa ini, musahoda kudondivhunditsira zvisina maturo. Tazvinzwa, taurai tinzwa. Mukomana iye wamuri kudoona uyu chidhokwane chacho vampurisa chakadohondiita zvinogara zvakadaro mawa. Ndiri kuda kuti mudomuvharire modotora maki achona momarashira kure chaiko. Imama imi, ndati kudini panapa tichitanga panapa. Ndatitaura zvakaitika nemo zvese handitika. Don't waste the resources handitika. Hande tona. Hati mwana kutomoka remodza. Hapana nanya apa kule mani. Iye kutongoradzwa zvava nechipu VWT. Hapana. Iwe, wanzo utaure nani? Hanzi nani utaure yendo dzekuru. Iwe zvakazodai so kuita sekwachona okwane wewe. Sari sekuru. Ndanyalala. Right, amaika. Zvamukutaura kazi. Ziva kuti zvichashaso kwamuri mudare redzimhosva renyika hatitika. Saka make sure ka abakaba tiri kurekodha hande itona. Unodoziva henyu ofisa kamukomana aka kakadonditi kari kudotengesa imba ndozvakadoiti. Imimi wadza imimi. Hamsi makatongo mukamukanoda bhatinesi remuri kudheni kwenyu imimi. Mukamatongo makarongo ndiwachisa. Mwana mudiki akata sena akatengese zvanga ere. Makazvitarisawo imimi. Daira ipapo amaika. Imi maiti mwana mudiki akadai soka imba anoiwana kupi? Yezvo, nai mukwasha mukati makadokwana here mimi. Muri kudivi ripiko imimi pamakadomhara ipapo. Ya. Iwe chikomana, si wakatengesera amai imba ipapo remagetsi. Was wrong with you? Iye sekuru ndanditengese madheni nini. Mukuzati chimukuru, ndandakatumira kanga mwana maiziya. Kanonakirwa anakokekwerazi kwangu. Ndidoka sosa kana kakubva kufazvi kudai nekudai so. Ndoba pangabudira akatapira ofisa. Vaine modza iyi. Apa anga kanota business kazvo ipapo. Zvengo yatodakara musoro munhu maiziya. Ndakambodaurwa mabudeka. But zvengo yakana chidya gonondibairira. Yeah, right. Let me tell you something really fair ka. Chipurisa kachi. Ndakachipinda ka baba na magoyochi waseta tombozarwa ka. Zvichireva kuti panhau dzechipurisa kachi iwo ka uri chizukuru wanzwa ka. Saka abakapa ndati uzive kuti chi zvora kuti patukira mangwana ka. Ibaba bakapa last time ndakaga futi chi mabhosi anga achitohumanaungana kuti chi vanonhanotira chi national prosecutor dite. Saka zvamutaura ka be very careful ka. Kutaura nemukoma zvakanaka kuti ne muchambisa uka handimuhele nini. Ndakatanga kutomuona musiwo. Iwe mukomana udokwana wahwaka hatina kudosangana here mutonu muna Samaria Street wakadopfeka kasutu kako katsvuku so. Iyo muchembere unogoti sutu tsvuku kuita sei kwachona vagwazukuru here vanonzi kune machokoreti skin nemaherobhoni. Ofisa ka zvengo nemukandirodhira zvenyu bhatinesi ka but apa ndo pasina naka issue. Iwe the court will decide handitika. Tikakurova chachaka iwoka. Saka mai mazvinzeriti zvekutaura nechikomana bigichi hanzi icho ka chainge chakazvigara hacho naka ndobva chazongona sadhini nditichi mapurisa atosvika nemi amai ndobva chatosunga kana achikutaura chokadika
tobrema idu tobva tatongoenda zvedu. vamprisa zvandiri kudokuudzai ndezvechokwadi. ndikadonyebaka mwari benzi rezviri. pandakadotanga kufona ndakadotaura namwe baba so vechikuru, asi musi wandaidofanira kudobhadhara vakadoti ivo vaive bhisi, vaive nemeeting kuvic force, saka vaisadokwanisa kudouya. ndipo pavakabva vati kuri kudouya garden boy wavo. ndo zvakadohoitika izvozvo vamprisa. okay saka mukomana mamupa mari zvakabva zvafamba sei kubva ipapo? mafoni ese andaidotaura nawo akadobva adotanga kuti no longer in use kusvika nanhasi uno. Saka munhu wechikuru wamaitaura naye uyu mukamuona munomuziva here? yezvo munhu wandakangodohwa ihwi rake pafoni here nhaimi. ndakadohwa songu yaholiten paredhiyo, ndikadomuona ndikadomuziva here. iweiweka usanondifina baswa ndiribopusa bainini oshomori retiwini wangochireketa nari kuti inokutodini maoshomori ndinyepe munhu wangochireketa naye pafoni pakopa ndinyepe. naiwe inga ndakuudza wani kuti ndiletwini. nditaure ndakakotama here kuti ndanga ndichitaura naletwini pafoni. kuri beretwini akadandoboshomori foni yako yanga iri paraudi bakani ndazvizwa. haa iwe asi leti haumuzive kani. handitanoita basa rekuno akatembeya here ane zivoisi. kana achida kuti mamukasema yoshomole anotoita kuti mamukasema yoshomole. iwe usanondibhodokera wazwa ndakuzwa bakani uchitikuemaisambonaka aba kunaka aba kutodini retwini anogonakireyo pakutodini ndinyepe. aiwa kani baba oshomole handina kumbotaura izvozvo ini. ndatomuti wivhe yangu yakarukwa paista iya yanga isina kumbonaka akabva andituka chete. aiweiweka usanondipusisa wazwa oshomori kwepo wangochiti kwai heye ukaramba uchindofona muri wangoda kumunyepa wangochirewei. haa izvozvo chete here dedhi. handiti letwini anga achinditi heye wakadzokererei kuna baba oshomole. ndikamuti ingribet ndiye one murume wandakada. ndikabva ndatomuti ukaramba uchidaro ndiri kuda kuvaudza dedhi kuti uri kuda kundifurira. idirori kwepo wangochiti kwai mawapirisi anaineni wangochirewei oshomori retwini ndowapiri chete. aiwa baba oshomole handina kumboti vapirini. zvaaita achititi hanzi heye unombonyanyodeko pamurume wako iyeye anobva kumalawi atoriwo apiri zvake. ndofunga anokunzweka muchitaura chitoko. saka ndopandabva ndatomuti iwe siyana nemurume wangu. ndikangokunzwa uchiti apiri chete ndiri kukubloka. abe saka soreka mubhebhi ndanofunga kuti penu pano kapiri kamugari kunyopora panonyopora nemapurezidendi ndokapanzura bakani shede. ehe kando zvamunonetsera. handiti kana makatotitarisa munenge muchitoona mahure ana plakika venyu amaidanana nawo tisipo. mahure akanetsa kugomoroko ndiwo amunoda kutifananidza nawo. izvozvi mwana wako wawakazvara ariko kusodhoma police station uko, but ukuramba kuenda kunomuona. ndichafa hangu mwoyo wako ufare. ndofa hangu. aiwa baka munayo oshomori soreka munayo bhebhi yapotangeno kamu tetekera uzwi wondichakutengera kadhori mwana iwe kekupota uchitsvoda ndisipo. yesh handisi kutomboda kunyengerwa nezvimasongo zvana system zvako izvozvo. watondipumha chihure pamba panapa. aiwa babhebhi ndiribeni kana usina saka tiri kuenda rini kunoona mwana baba oshomole. haungambozvinzwise bama oshomori pese pongosipoka ndandanobasa guru bakana oshomori yenoti changa chakuita kutodini kuti chagarawo nichiwabanzura here muna jorodhano mwanangu achibva kusamariya kana kuti chaivo chakukwadaburisana natatirisha ndichadozviziya baini. iwe vakakuudza kuti mwana wangu anoita zvebekers ini ndiani? ndati kana usina kundipumha uroi tiri kuenda rini kunoona mwana wakazvara kujeri kwaari uko toona kuti tomubatsira sei. wadzimai ndazvizwa inde kana mangwani chaivo makuseni. shuwa here. thanks English. You are such a darling. ndoziva hangu kuti wandisuwa but chapamba zvinozoita here. ko mama wangu akadzoka. zvakaoma shuwa. chandakatadza panyika panoka handisi kuti chiko inini. aiwa kani baby, I didn't mean it that way. You can stay hako. In fact mama vako vari kusouth saka pari free panapa. Otherwise uri sei hako be ndandakusuwa sha. You are such a darling, thanks. Nice sister Bridget. ndinewo chandakatadza here panyika panapa inini. kwete be, is everything fine? zvinhu zvese zvinogoita fine sei kona yakomana. mukoma wangu chaiye mwana wamai vangu inini sibinage. But why sibinage achindidai so inini? Why? aiwa kani baby, Mira please, I can explain all of this. I'm sure it's just a misunderstanding. hapana misunderstanding yakadaro sister Bridget. handisi fuza inini. akomanaka asi sibinage mwana wamai vangu eropa chaichai chii chaizvo naye akomana. I'm sorry pastor, thanks. I'm really sorry. ndipewo mukana wengoti nditsanangure please mdiwa wangu. hapana chekutsanangura apa. ndikatoenda kumapurisa nini wacho kandinobatwa. baby ndarwadziwa inini. kumapurisa kunodii futi? Can you imagine baby? Sorry sister Bridget. Sibniki ndiye aive behind kamari yakauya ikainvestwa kana brother achikombera mchechi. Akumanaka. baby, ko ndo nyaya yacho neyoyo? Ndo nyaya yacho.
ungoti ndeipi imwe futi? Nothing. Yowe, ingava kaoma newe baba vayo. Vanofurirwa newe mazizino akachachamara ngembiti iwayo. Saka hanzi vachaita sei? Handiziveni. Unoziva bebe kuti ndapererwa. Apa arikutotaura kakuti ndiye akura nachechika. Shuwa chechi yandakavaka kubva muvhu ndiyo yaakuda kuita imba yekubira mari iyoyo. Inini ndakatadza kuona nezvinhu zvakadaiswa apa. Apa zimu rasta riyera ndaiva ndaita mudhikoni kamuchechi. Rakunoitawo weti kamuchechi rakadhakwa. Uti kuitawo here ikoko? Mwari maita basa sikana. Ndati ndabatwa kaini. Nhasi zvangu. Baby. Sister Bridget. Do you hear what I'm saying? Baby. Let's bow down our heads and pray. Miedzwe. Yes, sir. Ndingakati murangu. Ndiyandakati shukari serious maziya. Aucheki driving school kugesa maplace team kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Chibate isusu. Aucheki driving school maziya. Tokuise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine maisatra zaro garaka not about nezi maziya. Zokuti chibaya kuno trash tambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingoro daiso. Wotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva maziya. Panamba zedu dzanenge sapaskiri nazapo dzo maziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombo tomvera. Nyamana.